mutsvene Jesu. Baba, muzita raJesu mazvita imi Mwari, matiratidza neshoko renyu imi Mwari mubhuku yaMatthew chapter 7 verse number 22 to 23 kuti tinogona kudzinga madhimoni tigoprofita Mwari, asi imi Mwari musingatizivi. Iyi dzidziso yenyu kwatiri isu Mwari, kuti tive vanofamba zvakarurama. Mushoko renyu Mwari munotiratidza kubhuku ya2 Corinthians chapter 5 verse number 17 kuti kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa chitsva. Mazvita Baba wenyasha. Kushoko renyu kubhuku yaVaroma chapter 8 verse number 1 munotiratidza Mwari wemasimba ose kuti kana tava muna Kristu tava chisikwa zvitsva, hatisina kupomerwa mhosva kana tava kufamba muzvokwadi yenyu Mwari. Tibatsirei Mwari kuti tifambe muzvokwadi yenyu Jesu, tisazozvidemba pazuva rekutongwa Mwari. Tifambe muzvokwadi yenyu Mwari. Zvakakosha kuva neassurance yesalvation nekuumba ukama nemi Mwari. Tofamba muzvokwadi yenyu Jesu pazuva rekupedzisira mazita edu awanikwe mubhuku yeupenyu. Kundishamisa apa mavakundisire iko, ndati chave kundishamisa Baba mavakundisire iko, nekuti mweya wandaishandisa Baba ndina kuziva ndi Satani, nekuti mweya wandaishandisa Baba ndina kuziva ndi Satani. Baba ndigadzirise, dai mungandipa mumwe mukana ndigadzirise. Baba ndakumbirisa mumwe mukana ndigadzirise. Zvese zvandakakanganisa Baba ndinogadzirisa. Chandisingadi Baba kundoparadzwa pamwe naSatani, chandisingadi Baba kundoparadzwa pamwe naSatani, kundoparadzwa pamwe naSatani. Aiwa ndaramba Baba ndi
Mundisire